Rikiti Vo 26 minutes past 10. Nasi makabatsireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rekandire vano kureva ndire mukati mekufafadza mukati mekutsutsura muri yeZimbabwe weekend mukoma kepi ndange ndiri mukati mekubvunzwa nevanhu zvakamira seiko panyaya yamunyaradzi rekandire muri yeZimbabwe ndichiti update nyaya yemukomana wekufira kuZombe mwanakomana achibva kugogo kwaShenjelere achibva mukati menzvimbo yepaChemuwa kana kuti Chidoma asati avigwa achiri mumochari yekukwekwe ndokutaura kuhama dzake. Hey, kana tikakanganisi iFebruary ndizvozvo paakashayika aonekwa akafa munzvimbo ine vanhu zokushanda zvokukorokoza akazowanikwa ari munemwe mugodhi unocherwa goridhe manga mune mvura mushure mekuonekwa pamusoro pemugodhi paine heti yake akazozivikanwa kuti ndoma ari ichokwadi paakazobudiswa akabva aonekwa ndoma akabuda azobudiswa pakaitwa tsvakurudzo mapurisa vakakatora mutumbi vanhu vatopiwa vekukama munhu kuti ngavadzokere nemunhu wavo kumusha aende kunovigwa vari murodhi kufamba nemutumbi ndo pakataka kubuda mazwi ekuti izwi rinobuda pamufiri chitizwa hanhu mukwanisi kuti muende nenikumba chikonzero pane zviri pandizvisiri zvakafanana nemamwe mapasi kana driver sokureva kwandiri kuita uchiziva kuti hauna chakadi changu muhomwe mako usaenda neni kumba munopararira murodhi. Endi vehukama vakatevedzera mashoko akataurwa nemufi. Ichokwadi nanhasi asati avigwa nekuti kwakanzi kana musati maona mapasi angu musandiviga saka nanhasi mukomana achaita sei asati avigwa. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yekumutora shanga yemuroora akaita 7 years ari pamba asina kumapata budzi kana pakabva zvapo kuratidza kuti panobata hapana chakamboitika asi akazobatwa mushure mekuuchikwa auchikwa kudaro ndobvanzi nemubatsiri ndoda kuuya pamba ipapo ndizotaura kune verudzi rwako kuti vedu weyo mwana wemurege aite mwana. Hey, tora vaunofungidzira ndive ukama usavatya kana kuvavhundutsa but vashevedze pano vauye pano kana vakagara ndivaudze kuti ndati mwana uyu akasikwa ine mbereko but sei asingabari ndiri kukumbira kwamuri vehukama mwana uyu ngaite mbereko. hey, vehukama vakati kudini zvakazoitika kukuma KB mwanasikana uyu musi waita budzi verudzi vese vakaita mapofu vanhu vanosvika 16 vakataka kusaona ari mapofu dheni oro chiwiri bhinifo vakachiwemba kiminiki asha muri kuti vanhu verudzi vanosvika 16 vakaita dambudziko rokusaona kuti vefunira kuri kwaitika zvakari kune zvakaitika asi mubatsiri musi wabva ipapo achidzokera kumba kwake akamuka kusenda akazorwa chimbuzi muri wese zvakawanda ndo zvaita kuti nyaya ndiuye nayo pano. Ndine nyaya yepaEpworth yaamai vane 7 years vashayikwa vasingaonekwi veukama ndokugara pasi hatisi kuona amai ava toita sei umwe achibva hanzi ari mwana umwe womwana zvakare anoti kuna amai ava mwana nokuti vanhu amai vavo vanoberekwa pamwe chete ndokubva hanzi naamai chaivo chaivo vemwana uyu veduwe ngatiende kupolisi tonovazivisa kuti amai hatisi kuvaona uyo mwana uyo wehama yaamai ava achibva ati imi michigara ikoko sezvo inini ndiri kudhuze nekupolisi chiregai ndinoripota ndovaudza polisi kuti tinamai tiri kutsvaga pinazi mifananidzo yavo ndinayo chiregai. So pa7 years idzi vamwe vese vari kufunga kuti munhu akatoenda kupolisi hakuna chakaitwa hapana. Munhu iyeye mukoma KB pa7 years idzi akauya nehembe kuzora kwazuro achiti bhegiri ramai venyu nenhumbiri nengozoruna rumba mangu uye nhumbi dzamai venyu idzi mwana ari kubvunza kuti imi 7 years eshaya mai tese tiri kutsvaga mai ko hembe madziwana sei mumba menyu dzauya sei mumba ndobvaita zvekungorama ndobva siya hembe twash ndobvarwa pasi achibva siya hembe pamba vanenge vachida kukubatai vachikupaika nyaya pamwe chete nekutsvaga nhamba dzavabatsiri munobatika papi. Ichokwadi muri yeZimbabwe unenge achida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa ndati nhamba dzisinganyadzisa munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 35 36 0736 26 35 36 panhamba idzi muri yeZimbabwe dzinongofonwa chete musadzibhipa uyezve kana maakudzifona mune zvamuri kufungidzira munokumbira zvandinoziva torai popoindi nebepa musati mafona makatobata kana dziri nhamba ndichikupai hamuchatsvagi nhamba kana pokunyorera takabata foni ifoni vakawanda tobva tatsodzora. Ndinotenda papa Isabel havasati vapedza mukoma KB nyaya ndinayo panapa kam ndine nyaya yakafanana nezviziso pandichitaura wani nyaya iri pachitungwiza pauniti ewo hapasi kufambika manheru kunokwo kwemadhosi kubiwa kwezvinhu zvevanhu kwanetsa munzvimbo kufamba manheru chako kwakutonetsa uniti ewo chitungwiza mati kunokwo kwemadhosi kundokwera wanhu wadho usiku 1
kurohwa kwevanhu, kubiwa kwezvinhu. Yakunetseke nzvimbo isiri nzvimbo imune dzimwe dzevamwe. Mazuva anatiri anaya kuri kutinetsei. Ndobva ndabva ipapo. Musati maenda mberi. Ehe. Icho chokuchitungwiza vagari venzvimbo iri kuitika zvinhu izvo vakaenda here kumapurisa? Icho kwadi mukoma keba tikuenda mapurisa, but nyaya iripo ndeyekuti isusu tinoshanda nemapurisa. Kana tawana munhu tinobva taripota. So far nhamba ikawanda haina vanhu vaitaona, asi zvinenge zvichiitika. Madhozi anenge achinokwa zviri kuitika nguvai? Kuitika usiku, pakati peusiku. Kana mukada kubvunza pane ari kudayira? Hapana anodayira. Anenge akangonyara. Ende munhu wese anotobvunza ari mumba ari kusvika kuti sei? Kubuda pansi. Zvakaoma. Ndobva ndabva ipapo mukoma kepi. Ndobva ndapindira paChegutu. KuChegutu kwanetsa nyaya yekubiwa kwemombe. Pane nzvimbo yanetsa kubiwa kwemombe. Mombe dziri kubiwa zvibasa. Asi ndichazoita mukati menzvimbo yeChegutu yoga. Kubiwa kwemombe kuno kuitika kuti pane mumwe munhu ari kutozivikanwa mukoma kepi nokuba mombe. Asi kusungwa kwacho kuri kunetsa. Asi ndichiri netsvagurudzo yekuti ndimbosvika kune vemutemo kuti why munhu uyu achiita zvinhu izvo, but patori nemwe nzvimbo neumwe umbowo uripo batari ndachidzoka. Pagoita mashiripito zvakare evamwe vanhu vekuti pavanonosvika chida kupa umbowo vanotaka kumhanya brain. Kwozoita vamwe vakadonha vakuda kunopinda mukoti. Muri kuti pane munhu ari kuzikana nokuba mombe kuChegutu? Icho kwadi. Akamangiwa. Akaenda. Yes. Anotakura nenthawi itara anenge wabwerera. Icho kwadi. Uye zve mombe dzake hadzikliwa sezvinokliwa dzimwe dziya. Wanokontora mupurisa ega chingoti uya ukliye mupanapa. Zvakawanda zviri kuitika pamunhu iyeye. Endi ukadaka kuenda kunoita umbowo. Yes. Uri kurwara. Vamwe vakatodonha. Vachipinda mukoti. Vachida kumira panyaya yemurume iyeye. Andimona. So zviri kuitika izvo andika. Ndobva ndabva ipapo mukoma kepi. Ndobva ndapinda muguta reHarare. Rodi inobuda kubva muGlenora ichiyambuka Glenville bridge repa Glenville rinonzi Amalinda. Right. Tichienda kunopinda kuFidelity. Bridge iri haripesani mota. Ibridge riri 1. Mota dzinoita zvokumirirana. Dzimwe dzikadarika, dzimwe dzikadaro. Saka iko zvinhu pakatoiswa polisi inokwanisa kuti vanhu vasanetsana, vanogona kudonha bridge kana dzogona kulokana mushure mekunata sei makwikwi pane polisi. Zvadaro kuuya kwakaita polisi yakatombobatsira kuti vanhu vakwanise queue yedzimotokari kufamba. Nokuti dzinopanana mukana. Iko zvino zvirodhi yafa kudaro. Rodhi dziri kugadzirwa mukoma kepi dzakawanda kuti dzine matutu emagravio arimo. Kuti dziri kuita sei dziri kugadzirwa. But pane nyaya iripo pamusoro pekugadzirwa ipapo. Rodhi i1 isingapesani mota zvakanyanyisa. Kana kuti dzinongopesana kuti dzigone kupesana asi iri diki. Saka zvakaita motokari dziya dziri kuya dzichidira gravio kana kuti matombo ekugadzira road. Dziri kuti pane gomba ndobva dzinosiyedzesa chi gravio. Saka rodhi inonesa kupesana mota. Saka yakabva yaiswa mamwe matutu egravio pakati perodhi iyoyo. Saka 1 pane nyaya yekuti mota dzinomirirana kuti dzipinde pabridge. Saka dzadaro zvakare pakati perodhi dzisati dzasvika pabridge dzikasvika paye panenge pane dutu apapesani mota. Pakuda kuti munhu anokontrora ipapo vanenge vagara vari mukiu kuti vavhure mota iri kuseri kwedutu ipinde inogona kuita 5 hours kaisati dzapera. Like nezuro mukoma KB mota dzikapera mapasi 12 pabridge reAmalinda usiku dzakaloka. Kwete nokuwanda hongu dzakawanda, yes, but apachisina road yakavhara ya one way. 2 bridge rinoda mota kupinda 1. Saka vari kuchema nokuti hongu tinozviziva kuti road iri kugadzirwa. Matutu mamwe akaiswa murodhi aya dai akasina kuparadzirwa kuti road ivhurike. Ichokwadi. Ndinofunga kuti mashoko aya even honorable minister Mona veTransport and Infrastructure Development vanenge vakachibata chimuti vanenge vachinzwa kuti please apo pari kugadzirwa ka inonzi chi Mbudzi interchange ichokwadi right kusanganisira Amalinda tibatsirewo kakuitira kuti motikari dzikwanise kufamba mune zvakanaka. Ichokwadi apo road ichita sei ichigadzirwa nokuti kuzopedza 5 hours baba Isabel. Amalinda mukoma KB kana waenda na 7 unofanira kuyambuka bridge na 9 kana na 10. 2 hours zvichena kumberi haupinde pashata. Ndofunga kuti mashoko asvika kuna honorable minister Mona pari zvino ndite mukoma KB yaya ndoda kutaura naye panapa idzi paka mutora shanga chiri kuti kudiniko chakumutora shanga. Nyaya iyi muri yeZimbabwe ndiri kukumbira
vagari vari munzvimbo yekumutora shanga tifambidzane chikonzero kutaura kuno kwandakaita kwandiri kuita kune vamwe vanhu vakaoma musoro vari kupedzisira kuti vakatomira mutori nenyaya yakafanira kuti urwere huri mukati menzvimbo. Kune mwanakomana anove first born vamwe mai vakabereka vanokwana kuita ivo 4 pa4 first born mukomana vamwe vese 3 vasikana. Vanhu vandiri kutaura vanasikana vadikana vakatoroorwa vakaenda kuvarume vavo. Mwanakomana uyu akazoroora aine makore amwana kuita 24 years ndopa akazoroora aroora kudaro ane 7 years asina kuita mwana. Asina muri kuita mwana kudaro mwanakomana uyu aingodhakwa achiita zvipi. Mukadzi wake ndiye akaroorwa kubva kuvabereki vanonamata vatori vafundisi kune rimwe kereke. Ndo vakwanisa kumuudza kuti mwana pavakagara pakaoma plazi rinenge uri kuganyirwa vakazama nokuzama but hapana chinhu chaitika. Mwanasikana akazofamba ndokuenda kune imwe nzvimbo inobatsirwa vanhu ndokubva asvika ipapo kwaanobatsirwa kumunhu mukadzi ndobva asvika kunobatsirwa kudaro aenda kunobatsirwa akanzi chatiri kuda ndechekurizo toda kuti tigopinda mumusha menyu tigotora ivhu nokuti wakagadzirwa uchangopinda but dambudziko ranetsa nderekuti hauna kugadzirwa nomunhu mumwe chete vakawanda vakakuzama vari munzvimbo ishi. Baba Isabel, muri kuedza kutaura kuti muroora pakaroorwa achisvika mumusha akasvika achiganyirwa. Akasvika achiganyirwa. Akaganyirwa nevanhu vakawanda. But namba yakazobatwa apa ndeveukama. Right. Vasina kuisira ukama havana kubatwa. Vakatotaura vachinzi kana muchida kuti titenzere kuti apa tiri kudhila neveukama nokuti tinoda kutora ivhu remumusha umu tigoshanda naro. But munhu enda unodzidza veukama vaungane ndigouya ipapo ndobva vaunganidza zvikanzi una chaunotaura ukataura iwewe mangwana unomuka wakasungisa uchinzi wapomera kuti wananga vanhu kuvapfuma uroyo. Pavari kuungana vaudzi chokwadi chako akamira mberi kwevanhu zvikanzi ndiri pano hama dzangu kana ndichisimuka panapa ndonzwa kunyara kana kusvoda ndakaroora mukadzi kudhara vandinina vangu vese tori nemhuri but handina mhuri asi kwandinofamba ndinonzi ndakakanganisika ndatsvaga munhu anondibatsira but mubatsiri ati ndikuzivisewo veukama kuti ndiri kukumbira kuti ndite mhuri akana kuti ndakuda kuchita mhuri yangu kana pane vakandibata kana pane vakandisubata vandisunungure handina munhu wandananga but ndati ndikuzivise veukama kana pane vanoziva chiro vasiri veukama vedu aende vaudze kuti mwana uyu ari kuita sei ari kukombera. Vamwe vakasimuka vachiti asi pane zvauri kuziva here kana pane zvauri kuziva taura wachibva kwasimuka mubatsira akati aiwa ndini ndati mwana ngaakandibembera nokuti mwana wenyu atori munhu akakwana paaramu but ane kukanganisika kwaakaitika but zvakaona ndiri kuzviona zviri kuti ivhu rakatorwa ndiri panapa zviri muukama. Vamwe vakatosimuka vachitora mwe vachiti hatidi kushandiswa isusu ngaindi adye mushonga uko vari kwemadhara anogona kubatsira vanhu ngavaindi vauchi kwoko. Vamwe vaisimuka vachitora chi mashoko avo zvikanzi right kwakatosumwa vachiti kwanzizvo ndo zvinoita mubatsiri here izvozvo instead yekuti ungopinda musejeri mako ubatsiri vanhu saka kuunganidza kwawatita isusu kunobatsirei vanhu vanotaura zvakasiyana. Mubatsiri achibva aenda aenda mukoma KB achidzokera kumba kwake amangwana makuseni akamuka akazorwa chimbuzi kana chiti zimbuzi muri yeZimbabwe muviri wese kusanganisa mumusoro. Ndichitaura nemubatsiri anoti handigoni kutsanangudza chandisati ndagona kutaura ndechekuti handizivi kuti handina kudyiswa here nokuti hapana panga pasina. Vanoti vakaita zvavakaita chikonzero pakurarama kwavo havashandi nemhepo imwe chete. Vanoti ivo pakunodzokera ndakazviitwa kunzi inini handifaniri kudzokera mumusha umu kunobatsira mwanasikana right. Asi vakadzokera vadzokera vanoti ivo havana kupinda mumusha vakamira kunze kwemusha vakatumaona vanoshanda navo vakaridza mbira ndiri kukumbira vagare kumutora shanga kune vabatsiri vakasvika munzvimbo iyi vairidza mbira vachiridza hosho vakatenderera yadhi inogara mwanakomana uyu kana kuenda kuita ka4 but pakazoda kuita dambudziko nokuti mwana uyu akavakira muyadhi yababa vake neamai vake vese vapenyu right. Amai vake vakataka kuramba inga ndiri kuenda kuchechiwani zvavari kuita zvinoita here izvi zvokutendera nenga pamusha wangu zvikanzi inga ndakakubhira wani baba vakatizvo kana kuri kuti mwana ari kuzviitira dambudziko rakamwanidza vanhu vaye hatinyariwo here kuita mwana akadai so ikuti ngori nevana vavakuwasha panapa weni muzukuru hapana ndobva atenderera zvikanzi takupinda mumusha zvikanzi right zvandakuita panapa ini ndezvokuti
ndinokuvimbisai kupera kwemwedzi nyaya yacho ine nguva kai kupera kwemwedzi uku mwana uyu ari kujamba ari kudarika chinove chiratidzo chokuti mukadzi ane pamuviri kana aite pamuviri enda unoudza vamwene vako kuti mazuva angu adarika muroora ndiari kuudzwa but paiudzwa muroora izvo vamwene navatezvo vanga katogara pasaida zvikadzi ndiri kumhanya nedare iri but vana ndakagara navo panapa imimi muripo muunzwe zvichaitika mangwana baba vakati ndizvo ndo zvatiri kuda ivo amai vakati ndo zvatiri kuda but amai vangawanika kuneta zvadaro mukoma KB mwedzi wakadarika mwana achibva adarika zvikanzi handikuni kuzvitaura kuti nguva negara yakareba regai timboona wawepiri ndo pakazoudzwa kati mwedzi uno wawepiri mama handina kuda sei zvikanzi wakanyararirei mwedzi uri wokutanga mwana akatotukwa zvekutonzi zviri nani kudzokere kupisha kwenyu wakanzi mwedzi wokutanga nhasi mwedzi wechitundu pari kuzondiudza saka uri kundipuma kaini sei usina kundiudza pamwedzi wokutanga akati aiwa sezvo takatagarisa tinokubata chokwadi but ndiri kukuudza kuti wamwedzi wechipiri zvikanzi allright pabata kudaro mwana uyu akatorwa nemubatsiri ndobva anogara kumba kumubatsiri kwe1 week achibva azodzokera kumba adzokera kumba mukoma KB mubatsiri every month akanzi pamadhesi ako awaienda kunguva akwana unofanira kundiunoshedze ndiri kumba kwako nguva ikakwana iyoyo mubatsiri aishedzwa kumutora shanga unosvika kumba uko simba rimwe randakaona mukoma KB akabvunzwa kuti waita mazuva mangani uchienda panguva ndobva ataura nhamba yemazuva zvikanzi nhamba yemazuva iyoyo kana yakwana ndinofanira kuuya panapa ndinorara pano pamba pako pano mazuva akadarika ndichirara newe haurari nemurume wekumba mako ndiri ndicharara newe mumba maunorara mazuva akakwana ndodzokera 9 months kusvika dzakwana mukoma KB apa zina kuzoita 9 dzakazoita 7 nokuti 2 dzekutanga anga asati avaudza dzakazoita 7 months 7 months mubatsiri aende kumutora shanga achidzoka ndo pakataura kunziso ungeridze veukama zvikanzi veukama ndina kukumbirai mwana uyu mwana ari kubata pamuviri apa nepechokwadi apa achabata mwana but ndiri kukumbira ndakutora ivhure pano kana pane ane zvaakaita pamwana uyu ngaende apfugame pamwana uyu amutaure amuroonore kana musisazivi zvamakaita ndiri kukumbira wese ane zvakaita pamwana uyu kuedzesera kana kuita ngaatore mvura ise mumudende asi mvura pechiswa mumudende inocherwa nemukadzi akazvitakura uyu wokudirira mumudende iwo ukamwa mvura iyi womufuridzira mvura iyi pamudumbu rake ndosvoka zvamunoita anoziva nechakaita anongotora mvura wodirirwa mudende but anodirira mvura iyi ndiye mwanasikana ane mudumbu uyu odira mumudende wamakabata asi mudende wako uya nawo wega tsvaga mudende wako wouya nawo iye wochera mvura mugomo wodirira mudende mako iwe woma womuti padumbu rake chete ndati musabata mishonga asi kazviitwe nemunhu anozoti pane zvaakaita pakaitwa masikireti mukoma KB pakaitwa masikireti yevanhu 3 ndovakwanisa chete kuenda mwanasikana uyu vachisvika manheru vomuita manheru akazotaura kuti ndoanava ndovaita zvinhu izvo but pane 16 musi wapona mwanasikana uyu akanzi usaenda kuchipatara ukanzi mazuva akusvike kurwadziwa awakanyoresa kuchipatara zvese ita hako madhesi aurifudza kuti wakwenda kuchipatara usaenda muyandizo kutora inini ndobva azotorwa nemubatsiri ndobva aenda naye kumba kwavo musi wapona pane vanhu vanokona kuita 16 vakaita mapofu veukama hey kusaona pa 3 hours veukama vangatozivana kuti ndo zviri kuitika shoko ranga rasvika mama aingoti anzwa chete kuti nenge ane mwana shoko rekuti nemakorokotoi vachitaura kuti nemakorokotoi nekuti ndiani kuti rotaita mwana abatsirwa munhu achaoni paaripo panzira makorokoto ipapo zvadhakwa 16 apo pane 3 vanga vaenda kunokumbira regera vachidera dumbu kunoti vanga vangani 19 veukama hama idzi ndedzemurume kana ndedzemudzimai ihama dzemurume kwakaroorwa mukadzi ndo dzakabata muroora but inzwai mukoma KB vari kunzi ivo vanhu ava haisi combination yekugadzira mukadzi uyu vari pamwe chete umwe neumwe aita zvake hey saka izvozvi veukama vacho nedambudziko rokusaona here right vane ukama singaoniko zvino 7 vakuona mushure mekuenda vega vachiti azvo pakatera kuti aifungidzira pamwe muri kunyeba kusanganisira vamwe baba vanotori sabhuku vakabvirwa nevana kuno kuharare vakanosumudzwa kunzi baba kana muchizviziva handei kusvika zvikanzi itai taurai zvamakaita mudhara akataura zvakaita mudhara akatakakuona hey saka tine vanhu vasati vaita sei vabatsirwa izvezvi vasingaoni vari kunzvimbo yekumutora shanga
ya zvakaoma. Mwana kana kuti muroora uyu akabatsirwa nemwanayi ni mwanakomana kutaura kuti kwandita mukoma kebi pane 5 days nezuro ndopa vakanzi endai kuchipatara. ya saka veukama vari kuti kudini mushure mekuzikana kuti vane chekuita. Mukoma kebi kune runyararo nenoizi iri pasi nokuti vamwe vari kubuda apa vanotozikana kumasheshi vachinamata kuti vachienda kunotaura kuti ndine chekuita ari mufundisi wekereke zviri kuoma. That's why vanhu vachiti nyadzi dzinokunda rufu ndizvozvo vanhu vari kunyara. Ende pane musikana ane 19 years mukoma kebi 19 years asati atowanikwa ari pakati pevanhu ivava. mutora shanga akazvitora kupi? 0713938538 chirongwa bhoshongora segment ichi machunzirwa nevasanguna vedu veexpedite DNA Zimbabwe. Vana mazvikokota panyaya dzema-DNA test maresults avo ari 100% accurate. Service yacho 100% private and confidential. Pre and post counseling vanoda ma-DNA test akasiyana-siyana anosanganisira paternity test, maternity test, relationship test, animal test, infidelity test. Test ichiri nhumbu but I expect that DNA Zimbabwe pa 0773 271 112 0773 271 112 kana pa 0773 006 606 0773 006 606 0773 006 606. Munogona kushanyira ka Expedite DNA Zimbabwe pa number 146 Kwame Nkrumah and 16 pa Westminster Court. Asi vane mabranches akatekeshera nenyika yeZimbabwe. 4 minutes past 11 ndo pafika nthawe pari manje. Makaterera machiudzirwa neExpedite DNA Zimbabwe. Tibatei pa 0773 006 606. Expedite DNA Zimbabwe, connecting you with the tinotenda muri yeZimbabwe. 5 minutes past 11 nthawe ziri kuita kudiyana Buluwayo nenzvimbo dzakatenderedza marangarirwa. Sanganai na Pastor H Muchefa panketa 8 ho Buluwayo musi weSaturday 27 April 2024 iro gore rino kutanga nenguva dza8 mangwanani kusvika na 4 masikati. Bulawayo prophetic deliverance and miracle explosion. Usasaririre, takura point of connection uchienda kunoonana nemunhu weMwari. Book for 1-on-1 nasi chaiye kuitira kuti ukwaniseka kuonana nemunhu weMwari. Ndozivaka kuti kuBulawayo ikoko munenge makawandisa. Fonai kana kutumira ka WhatsApp pa 0772 526 189 0772 526 189 0772 526 189 kana pa 0774 985654 0774